Mukristo aneta goreresa asina munhu ayamura. Asina tirikadzi kana nerere arapfeketsa. Asoti aindiri mukristo ini. Oya pano chita testimony kuti ndakavaka muzambarara wenu. Haleluya. Uchipa testimony yako. Asa unawo chakanaka chawakaitira umwe munhu. Haleluya. Imba yaMwari ngaivakwe. Mudzimba dzedu dzatinobva ngadzive neoti. Nizo. Chengetai vabereki vakakuberekai. Ndokunotangira ropafadzo ikoko. Tochizouya manje kuchechi. Tere ukazouya ukazoti aiwa bishop. Ndakutengerai suti ipfekai. Chine ropafadzo manje.